goodness. Oh, nice guys. Marumbi. Ruku wasei. Ruku ndo wakumanyu kunyu. Manyu. Imagine. Hands we are jamba utera. We are jamba utera. Jamba utera. We are jamba utera. Cheka. Aku tendele. Ruku. In a minute. Since I don't in a what? In the angle. Hey! So, howdy. Ungade. Isso. Jamanja, what about Zamazanya Zokuta? Zabuta. Zokunaka. Yes. My tina to tell what you. No way. So, don't want for those last hour. Eh, to die. To die. Ngazo day. Shabula. To no stand and that. Chite nesta Jesu hands we are one jamba jamba we are one jamba jamba ngazo anyway zigone tubuda chuni ungawadi panopera vana Jesu ainotukwanira pendi aingapoponi ainokwana Sinoita chit. No kwana. Was dita was like kitchen. Was agal mabaget tu atakapoa. Saka atokwana in the name of Jesus. Ngone mna yo hayi no pizza ba friend bizalizi. Lekutotha ngwekuona kuti. Zikufamba. Zikufamba. Hande uko kuningiriki chimbonoona. Kini asinaso ubula. Alright. Train down. Rasta! Rari! How do you Rasta? Rari. Rasta. You say? Rasta, I will roll my wings. You say, Bass? Aba manje waya izama ukuboneka Rasta man wangba sonzwisa Rasta ndakamvuma kuti malanzu samita kuti kine situation vakati hora iti zvashota takutsvaga waya dzatinongoisawo saka ndizvo zvikuti vadziwa nepi waya idzi dzavari kuisa but still is working ine mere Rasta chimbopinda mukati mutorera chibdauzi saka iyi ndo airfield ndo chinonzi airfield like airfield but you take the light card in light rima chakakura shamuna handa motostanza sebedroom lemunhu unoti mugara uyautevera kuno kuti mbokutane zvimudasei zenye wani ndikakorewa zenye zvakupera chunichi kupera project yakutopera kai very soon was nashokana opera zvese ratera thinkika pafanaa but mairumika pashandi pano varikushandiwa 2 days vabatsira Rasta ndinogona kutangira usikuenoisadhaka but akazoitwa zvakasangana zvakanakei ingazvitete kudai musanyanyozondiwanzisira hangu hachisi
asi ndosaka iri kuramba kai chimwe chiri piko chesimbiri but portion yacho boy here seiri kutanga kudai toti portion boy here ndifana ndipe hangu chimwe saka ukaplasta nechachiti chimboona icho icho pendi iri kubuda mani iri kubuda zvisingamboiti ichi chinoita chiya mairumbi nhasi ari pafosho ungadidi mairumbi shamwari uda kudigwewe varaingwa mairumbi mukushandira korona korona yajesu andira korona ndozvezvinoitwa izvi mangwanani ndatobatawo yangu mababatani akuni pamwe toda kuroverwa chiita nemukachera one side rinodonha rimwe side ndokurya kwacho kuno mubayiro inozongopendwa futi wosi nikagadziwa yalipo pano vachinda kumusangano
patora kadzi zvakanaka vakadzi vari kushanda vakaipa ngati nazo kutora kadzi vari kushanda vanhu vechikadzi vese papapo vombooneka kuti vashuwa vanotova neefoti yekuti zvinhu zvipere. ndichiziva kuti dhaka rangu handifani kuzowedzera rimwe riri kudziwa kuti pauchazodayo so maybe ndinofana kuwadzira liti chatotopa padzokoro zero asana wazogona iyo kandise but zvichaita ndizvo Gato? Ganda. E. Não tô fari, caralho. Hã? Não tô fari. Ndinangutsera chibage chiya. Uri kushandure. Wava. Akatarisa. Kuona manje. Chababudisa era. Mene uchasimbotasa mumadziro mandaitawo. Oh. Sana ngodzokora chiroto. Bali wapato waboya botongodzokora. Ha? Tongodzokora kana. Ndo vandakutamisa. Vangoto vatese chikodzokora ichi. Wana ava kana akudzokorera kuti zviite faster. Unogona kuita kuti kunamira leso. Ngonamira leso. Isai. Kuza ne simenti lava pazokukanda izvo. Sure.